Saka mashandiro atiri kuita nevadzimai ava ndeyekuti gore negore tinoshanda negroup remadzimai, mamentors nemamentees. Rimwe gore toshanda nevamwe, rimwe gore tichishanda nevamwe, tichifamba zvakadaro. Saka taita graduation yemadzimai atatishanda nawo kwemakore 3 apfuura. Event iyi yegraduation yakakosha zvekuti nekuti yaratidza madzimai ava ukosha hwebasa ravari kuita pakuita basa rekushandisa agroecology. Tinoziva kuti madzimai ndivo vanoona nezvekudya pamba, madzimai ndivo vanokudza vana, ndivo vanoita labor yakawanda pakurima, ndivo madzimai vanoita futi vachichengetedza nharaunda dzedu, zviwanikwa zvedu, chero nembesa dzedu. Saka atinoti macustodians eseed, macustodians echikafu chedu. Saka patiri kusimbaridza basa rekuita nemadzimai ava, tiri kuona kuti chinhu chakakosha, takakoshera nyika yedu, tichitarisa remangwana redu patichazoda kutaura nyaya dzesustainability. Tiri kuona sepelham zvakakosha kuti tisimudze, tisimbaradze basa riri kuita remadzimai sevachengetedzi remangwana redu. Zita rangu ndinonzi Hlopekile Mujuruki, ndiri murimi, ndiri kuMakonde. Ndaitograduate nhasi pano paScope, tanga tichidzidziswa agroecology. Saka ndandiri mentee gore ra2022 ndopandakapinda muprogramu iyoyo. Ndakadzidza zvinhu zvakawanda, chikurukuru chiri chekuti ngatirimei sevarimi, ngatirimei tichishandisa nzira dzedu dzaishandiswa makare kare nemadzitateguru edu, tisingashandise mafertilizer nekuti anopoisona ivhu redu, rinokanganisika, zvopedzisira zvasvika pachikafu chatinodya, nekuti hapasi pose panopera fertilizer muchikafu, tosvika pakuidya chichirimo muchikafu. Saka semudzimai ari kurima ari kuMakonde, ndiri kuona zviri zvinhu zvakakosha zvatadzidza tichidzidziswa neAwola panyaya dzeagroecology. Ndokumbira kuti mutudzowo in general kuti kuve mudzimai uchiita zveagroecology, zvefarming, uchiwana chikafu chekudya kana chekutengesa, zvakakosherei panyaya yewomen empowerment kwamuri vechidzimai? Kumadzimai tichiita agroecology, imwe nzira yekuwana nayo mari yatingagone kuchengetedza mhuri dzedu, kutenga zvinodiwa zvekuti pahousehold level tinenge takukwanisawo kuitawo, kuendesa vana kuchikoro, kuendesa, kutengawo zvinodiwa zvatisingawani mumunda machona. Mimi ndinoitwa Shieni Mukwachiasimanga, Queen of Africa, Mambokadzi. Ndiri mutungamiri weboka rinonzi Ziwa Kwawakabva ratiri kutarisa. Ndiri mutungamiri weboka rinonzi Ziwa Kwawakabva kwatiri kutarisa kuti iwewe ndiwe anaani. Tichishanda nehurimi hwedu hwagara huripo hwataakuti nhasi agroecology. Tichishanda nemadzimai akawanda wanda, kunyanya shirikadzi, nekuti inzwi reshirikadzi haripo pane zvinhu zvese. Tinongombujikidzwa kuiswa kuzi madzimai, asi isusu tine humwe hupauki hwatiinawo. Saka ndo basa redu iroro ratinoita. Tiri semadzimai, tiri vachengeti vetsika nemagariro nembeu nyanyanya, asi tinoshanda nembeu inonzi munhu nembeu yezvirimwa. Tiri kuti isusu mbeu inonzi munhu ndiye mutariri watingati custodian of all the things, masidzi, zvinoyera, mvura, makomo, miti, zvese ndozvatinotanga tatarisa. Saka tinonga tanga tashanda nemunhu wemukati kuti munhu uyu anonzani, anoita nezvei, mbiri yawo nezvei. Sesusu vana Mambokadzi ndineyera soko, tiri varidzi vemvura, tinoita zvekuita zvemvura. Pane zvekuita zvemvura zvese tinenge tiripo. Saka kaiwo unoitawo nezvechi, ndozvatinotarisa. Saka takaona kuti kukuwara kwemunhu wemukati kwakanyanyisa ndokuri kuita kuti tinge tiine zvinhu zvese zvatiinazvo toti kubvaruka kwenyika kwazvakaita mavanga atinawo mukati. Saka tsika dzedu nemaitiro atiri kuzoita kubuditsa maronda iwawo ari mukati. Saka isusu tanga tashanda nekuti munhu iyeye arapika here maronda emukati, kuti akwanise
riritira makadii. Zita ndinonzi Melody Mahofa, tinorimira tiri kuChivake. Programu yeagroecology yakanaka zvikuru nekuti takadzidza nzira dzakasiyana-siyana dzekuti tikwanise kurima. Tine matambudziko akaita sekushomeka kwemvura, asi nekuda kweagroecology takukwanisa kurima tichishandisa zvimwe zvezvidzidzo zvatakadzidza kuchengetedza mvura yedu muvhu, kushandisa vhu zvakanaka. Tinotenda programu iyi zvikuru sei inobata isusu sevanhukadzi kuti tiite maleaders, tichidzidzisa vamwe zvakanakira kushandisa kurima kwakanaka kusingakuvadzi nharaunda yedu. Maita basi. Makoto, ndiri mutauriri webazi reForestry Commission rinoona nezvekuchengetedzwa kwemiti nemasango. Ndinoona mandiwana ndiri pane chino chirongwa cheAfrican Women in Agroecology. Ichi chirongwa chandakapinda machiri ndichiburikidza nebasa randiroshanda mazuva ese rekuona kuti vanhu vari mumaruwa kana macommunities akasiyana-siyana vari kushanda mabasa akaita sei kuchengetedza miti nemasango. Izvo takatarisa mamiriro ekunze tinoona kuti zvava kunetsa kuti tirambe tichifambisa zvirongwa zvekudyarwa kwemiti tisingasanganisire nyaya dzekuti vanhu vanowana pundutso sei muupenyu hwavo. Saka izvi zvakandipa chitsvambe chekuti ndidzidze zvakanaka nenyaya dzeagroecology dzinosanganisa marimirwo ezvirimwa zvedu anotarisawo kuti nharaunda yakamira sei. Saka tichitarisa kuti nyaya dzemiti nemasango dzirimo kana tichitaura nyaya dzekuchengetedzwa kwenharaunda. Ndinoona zvakakosha kuti isusu sevanhu vanoona nezvekuchengetedzwa kwemiti nemasango tinge takabatana nezvirongwa zviri kuita nechekuita neagroecology, so that tinoona kuti maprograms atinopinda nawo mumaruwa ari kunyatsoadresa here maneeds emacommunities edu. Tinoona kuti nekushayikwa kwepekurima zvinogona kutiomera isusu mune ramangwana seForestry Commission kuti tinofambisa zvirongwa zvekudyarwa kwemiti nekuti vanhu vanenge vachikosesa nyaya dzekuti vawane pekudyara zvirimwa zvinovapa chikafu. Saka takuda kutsvaga kuti miti yedu inokwanisa kupinda sei munyaya dzekurimwa. Inini pachezvangu zvisinei nekuti ndiri mushandi weForestry Commission, ndiriwo specialist munyaya dzeagroecology zvekare. Saka ndiri kuona ndiri munhu akakodzera kunge ndichifambisa zvirongwa izvozvo ndichiona zviri kuitika kune divi iri tichizviendesawo kune rutivi rwenyaya dzekurimwa kurimwa kwemiti kana kuchengetedzwa kwemasango.